Welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tom Jones one man one kokiro achinyomba madhambosa achiti wakapwanya window remote yako kati ndimaiti ichiushitira kuti tizoende kunze kwenyika unopiwa asylum wati ZANU-PF iri kukutambudza. Terai munzwani tiri kukuonai zvedu. Pamberi navamunangagwa but the same president munangagwa muri kutanisha kunze kwenyika kuti ndiye ari kutiuraya takatiza danger. Ndiye the same person wamuri kuti pamberi na. Ndiye the same person wamuri pamberi na. Muno mano, thank you sweetheart. Ndiye the same person wamuri kuti pamberi na. Isinounza ma facts. Zosai Matika, thank you very much guys. Zosai, thank you. 500 stars. The same person wamuri kupfekera hembe. Kuda kuvhara vanhu kufungidzira kuti yamuri kutambwa kuseri kwatizivi. Makapwanyirana mota dzenyu nana madhambozo, makapwanyirana mota dzenyu muchida kuwana kunonyoresa kuti asilamu kuti muendezve kuti tiri kushungurudzwa, we are under risk. Saka pwanyai mota tobva tangoenda kunoripota tiwane visa. Isu tinokuzivai womuenda way. Dzosai vaudzava, dzosai vana, we know you. Womuenda way. Problem ndekuti hatina dzungu, hatina papariki, hativhunduki, hatityidzirwi. That is the problem with us. Hativhunduki. Atanasiya, thank you Piri. Hativhunduki. Tinokuudzai ma-facts. We don't make noise pa social media. Kana makapenga uyai direct into our office. Moya motiket family tauya, we want fight. Visai musangano isaya. Visai vanhu musangano isaya. Hapatengwi munhu uyai direct. Isu hatina mari yekutenga. Imimi ndimune mari yekutenga. Saka isusu tofa here nenyaya yekuti hatina mari yekutenga. Netumwe tumasocial thanks major dzichauya. Thank you sweetheart. Thank you. The same people zvako Rachel Mavhungu, the same people zvako Lile Nyoni, the same people Majuri dzichauya, the same people vari kutora maasilamu nekuti tiri kutiza kuZimbabwe because tiri kuuraiwa, we are under risk. Tiri kupundiwa neZANU-PF vopiwa maasilamu kunzoko. They are busy tanisharing President ED image. Vapedza kutanisha image ya president, they are coming on social media to follow everything that I'm telling you guys. Munoona kuti vanafungai vakapiwa maasilamu nemhaka yei yekunyepa kuti tiri kushungurudzwa, tiri kuuraiwa. Ndanatsi Leo, thank you. Tiri kupiwa maasilamu nemhaka yei. Indai munoona asilamu rava kuti vakanyora kuti kudi. We are running away from our country. They want to kill us. ZANU-PF wants to kill us. Kuseru kuivatanishing image ya president. Mapedza izvozvo mopfeka president, mopfeka ma-t-shirt, mopfeka madzembe dzese dzakazara president, motanga kuita noise muchijamba maspika. So what nonsense is that? Yet you are tarnishing the same person. Wauri kutanisha image is the same person wauri kupfeka uchiuya pa social media. Thinking kuti isusu we are crazy. Mofungidzira kuti we are crazy. Hatina kupusa information, yes, so we have it. That is why tichikudza kuti itai dzungu, paparikai too much, nyenamai too much, surai too much, jambai too much, but the truth shall be revealed. Thank you Mimi. The truth shall be revealed. Musara kunyepera. Mese verare tsapure maruteriare. Rese bese vana Katrina, vese vana Mutisi, long back there. Vanga vasingatauri kuti hey, iso support MTC. Vanga vasingazvitauri. But nhasi nenyaya kuti vaona kuti tinogona kungomirwa nemusangano apa hatikwanisi kubudira munye.